saka pane mwana anga achirwara pane mwana anga ane time asingaende kuchikoro then bva matirwa naprofesa Jose obva atanga kutofamba zvakanaka obva atanga kuzviitira handitaure zvinhu zvisina umbowo indotaura zvinhu zvine umbowo handitaure kwanisinawo square saka before sina kuplaya video guys kana muchinge muchizoda malaptop muchida malaptop manyama nakuti manyama malaptop akasimba malaptop ane maprice ari reasonable makaenda makabata namba dziri pascreen apa mungoti tabva kuna DJ Sparks vanobva kungoona kuti vangashanda nemisei vanobva kudzisivhisirai discount then wakutona laptop yako mwana akuenda kuchikora nelaptop wakutokwanisa kushandisa laptop nyowani zvakanaka but for now ndainomboplay nimboona kuti video iyi rakamira sei. Declaring men of God tine mwana ari pano anga asikagone kufamba anga asikagone kumira kamuri kudeclare munhu waMwari wow celebrate Jesus. Hear from this family. What was happening, Mama? Oh, I saw this child in the morning. I don't know if you have the before. Do you have the before of this child? You must have before. Media, you must have before of these things, right? So that people will see what God is doing in this place. You must have the before of these things, right? Tell us. Give them a microphone. Huh? Angas rukwasa kufamba. Sure. For 2 weeks, she was not going to school. She was not able to walk. So as we are declaring, what happened to her? 2 weeks asingaende kuchikoro, asingagone kugara ega zvakanaka, asingagone kufamba ari straight, angatama like this. Kuchikoro asikuenda usiku harare achichema achiti kurwadziwa nemusana, nemutsipa, nemusoro. So what happened? As we were declaring, what happened? Declaring takagarapo, tichingomudza have faith, continue praying. We were shocked. Pastor vachiva vachibvunza kuti how is she feeling now? Tikati akanzi how are you feeling now? Is the pain still there? Akati no. Akanzi stand up. Vatoona mwana achisumuka. Wow. Just give glory to Jesus. Who saw this child in the morning? Vamona mwana, please. Media, next time we want you to have the before. Come early to church. So these things, when people are coming with their problems, capture them, right? Men of God. Let us clap hands for what God has done, right? Yes, Pastor. Taure mama, epa imeacha microphone. Matia mai. Baba wacho vari panze, varapa kupinda muno. Havasi kuchibhilivha kuti anopona. Ndakapuwa pepa rekwa specialist kubva kwaRedhill. Hanzi baba vana vopinda muchechi vakati ana mai vane rudo kumwana vakati gandimbozame ana baba wasindimara unongopinda wozama kana zvaramba kana kwabvuma ukuzoramba uri panze mani. So baba vacho vatori panze izvozvizvi savangoti achingopinda yenyu. Go and call the Father. Give glory to Jesus. Those that are here, stand up, all of you. Yes, to viewers all over the world, we have an issue of an 11-year-old girl. She hasn't been able to walk. She hasn't been able even to sit on herself. But the doctors said they were not even able to address her issue. But soon after receiving the declarations in faith, join your hands. not even a touch, she get total healing right now. Join your hands. The mother is saying the father is even outside. He's not even believing that the girl is going to be healed. Can we all clap hands for Jesus for this wonderful testimony in Jesus' name? Amen. And I mwana kuna baba waone mwana wavo. Just go with the child outside.
Oh, glory be to Jesus. This is amazing. Amen. You see, the child is crying. baba vemwana munhu wamwari vabva vauya Mama kabatikana baba mwananga achirwara. Mamuchirwadziwa. Kupera simba chaiko. Saka ndatongoti vana mai chingoendayo henyu kana pane zvine zvaitika ndinenge ndiri pano. Kubvira kuvaperekedza kwandaita kumba ndatokombota mangwana ndikati muri kunonoka kuti tiende kuchechi. Pamati mwana. Hallelujah pabdala. Nosvazoitika izvi ndotenda mwana. Wow. Celebrate Jesus. give glory to Jesus. Ngeripoponze hanzi nemudhara ndatopopota pakuseni kuti amai mukunonoka kuti mwana aende kuchechi but iye haana kupinda muchechi mudhara agara panze kwangotara kumuna kuyatsa ati chi masipotsi apera. Oh, Paul. Look, do you hear what Baba is saying? Baba tiri is kunzwa zvekutaura nababa. Baba kuti ndanga ndamira panze nekuda kwekuti moyo wangu wangu uchirwadza. I was waiting outside. Ndikati kana muchipinda imi chipinda izvenyu asi ndakuperekedzai. He was broken, handiti? He was broken. He was broken. But the child is okay. Asi mwana aporeswa. Glory be to Jesus. Tipe mbiri yese kuna Jesu. Can we clap hands for Jesus? Ngatiomberei Jesu, ngatiomberei Jesu. Oh, you are free, right? You are free. You are free. I thank you, Prophet. Good. Stand up. Sisumuka. Hanzi maita basa ndakwenda kuchikoro. Don't cry, Andika. Good. Don't cry, Andika. Good. Don't cry. Don't cry. Hanzi maita basa ndakwenda kuchikoro. What are you saying? Ndakwenda kuchikoro. Ndasikaenda kuchikoro for 2 weeks. Apa ndiri grade 6 ndakaiswa muprofeti. Vachikore rinosachata kunyadzisa. Unanyepa muroi. Unanyepa. Omberera Jesu, ombera Jesu. Oh my God. You are free, Andika. Chant. You are now free, Andika. But zvinofadza I pray for you right now. nzvimbo inofana kuti Chenda kuchikoro, Andika. this one. You are healed. You are delivered. No more pain from today. Are you not? Are you feeling any pain? Now. Are you feeling any pain? Kudenga kuna Mwari. What I declared nasizvafufiliwa naJesu. So you see kuti munyika inofana kuti vanhu vaMwari so that patosangana nemaproblem paya patosangana zvatosangana nazvo takatizirewo kuna vanhu vaMwari toona ruponeso. Saka zvikuitika kusiti sports center izvo ende sports center guys ndokuti kwandoenda inini. This is not an advert. Zvinhu zvandanga ndichiona nemaziso angu ndizvo ndoti ndichiti pano Zimbabwe mune Zimbabwe ane mambonobatsirikawo kuno vane matambudziko kana asinako dambudziko ndopanoya ndizokunyepa aiziya but musanosangana dambudziko ndopanofunga this video ndopanofunga kuti taikupai malingi manyama taikupai malingi manyama dai yanga iri advert kai taiisa nhamba hapana kana nhamba hapana kana nhamba. Saka guys kuna vane maproblem munofanira kutsvaga Prophet kuda kwashe Joseph wanowanika kuCity Sports Center every Sunday ma1 on 1 hour wabhadharise it's for free. Kaone dambudziko rako unosvika ikoko uchinoona kuti wabatsirwa. Kungoti vazhinji vacho hamuna matambudziko amune minawo right now. Mune muchitoti dai Sparks atigera link rekwasewik ne but kuna mumwe munhu ane dambudziko anotoona kuti dhiri irori kai link irori kai rakangofanana nerekwasewik ne. So thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV, DJ Sparks to the fullest, DJ Sparks to the people. My podcast is chikanda each and every time my podcast arikuya tine podcast inopisa nyowani inonzi Uncensored Podcast ende ma1 podcast tinenge tichidaidza vanhu tichiexpose zvinhu zvichiitika mamayo so that zvinobatsirawo 1 2 3 4 vanhu vazhinji vanofunga maybe nezvechimero but tichida kuti tibatsire vanhu vazhinji vazive kuti no izvi zvakadai hazviitwe izvi zvinoitwa kana chinge dai kudaio izvi zvinozvifambisa sei. So guys, I am out.